Manguma Express Padumas Media ipapo kuti ta Andrew Neshamba Tando and Opa Peter Msara Francis Amandishe Fletcher the Arrow Maker Durumas Media Yakanyanya Durumas Media Yakanyanya Muri yeZimbabwe muri rudadi so sekutaura kunoita shumba nguva dzose. Tichiri kuendera mberi kane chirongwa chengozi iri kubata pamwana. Tichifamba namukanya tuone kuti mukanya vanoibata sei nhau iyoyi. Ndinovimba shumba wambokupai chirongwa ichochi kumashure. Asi rangu zita ndinonzi Edwin Neshamba. Pari zvino ndini ndapinda pachirongwa shumba ndavati aiwa kana ishumba imbozororai imbotipaiwo kachimoti timbochimhanyisa usiku huno. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Drumas Media yakanyanya Drumas Media yakanyanya bafefe aiwe bafefe aiwe zauya nyaya dzamunoda ringa magosipi angave makuwa zvipo zvakavanda vanatsi kamutanda nemapozitori yada kuti tiripe munhu ari kunzi ari kupomerwa munyaya takagarira pano hanzi ngauye pano. Aya bisware dzinga. Maria Bambi. Aiwa tatopirira. Awenda kumsunga nazanotawa. Ngatoneza mwana kana achituna. Ndotone kwa dini. Budamuzi. Hanzi tuda mzukuru akaenda bondera nyasa arara akatambarara. Saka mzukuru mudiki. Aiwa arara akatambarara. Ari pano. Ando zvati ndiri pa. Aiwa ari. Chika uyu ukamborera. Ngoro uchechi. Pamusoro pane mucheka wauya kuno atakumbira kuti tuda mucheka muchena. Hanzi wakamborererwawo here kune munhu atipa mucheka iwe kana kuti ndewo kumasowe Taombera kuchita chemhepo neuyerwa tichibata pfuta kupamweya
kubudiswa mukati memhiko adarakire zvose uye wacho yakaita zvakakanga agadzikwa muranda mune mumwe muranda muti ndakumbira usauya ndikataiwa ndidzopfuta idza ndakubatidzana ndichikanda mwenjeka iri dara ndinokumbira mukati meuvhenekero kukupa simba iwewe ndio chikumbiro chiri pano ndoda riri pano kutaiwa nawiri pano yaungandione mhuri kumabvuma mhosva hatisi kupikisana hatisi kurwisana ka mundi ichida kutaiwa kaiwe uchidzokera mukati mekutaura kuti kwane zvaunoda isi tokumbira tosingachityo kuti vana kubvisa pfuma tichapa mwere iyoyi nokuti uyu mwana muchechekawo zvaungati iye wachiye ndiye mukadzi wako mombe dzinongouyewo pereka unobereka munhu achadeidzwa dei zita rako vana havana kumboramba ini ndinesawira handina kuya nekukurwisa ndauya nekutambira chokwadi zvekuti hanzi uyo anobvuma kuti achazviona ndochikwadi chiripo kudzimba werose revaira soko mabato nechinhu chimwe chete nchaita kuti mutadze kuya negomboro nekutungamira vana utarisei dambudziko vakaenda ka zvika mhepo dzenyoera dzinengana mukanya gadzikeke vanhu chiti chivanhu nosunungura munda kana paine munhu ane zvakakuita takumbira nebvuta idzi bata savira uwane simba bata savira uwane simba bata savira uwane simba pakata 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 achifunga kuti iye muratidzi ari ndochiuya wataura kuti ndiye mukadzi wako utasei saka ndiye wachakupa pfumo yekuti iye guma mhosva usina basa kuti uya nezvanozenekumbira zvinea nezvakaita hazvina basa mhosva yapfumo yekuti uchivasunungura vachikomborewa totungamira nekukuchenera iwe nekukupa simba hatisi kumborwisana nemo asi tiri kuti akakushimira negwenzana nekuti vazinga unofanira kuri kubuda kwati akakupa simba unogamukirire pfuma iyi zvitambirirewo ndaisapa uri kubvuma here mabvuma mhosva chiga muchitabanza maoko ako baba vari kubva baba vese vana mukunzi nevana vese ari baba chikumbiro changu pamusoro emutadziri
Pamusoro mutadziro. Muchidariro. Muchina nichimeo. Ndakuzvitanga. Hanzi nichimuri kuona here iyo. Kwadi. Ndakuzvitanga. Pamusoro mutadziro. Pamusoro mutadziro. Isusu sedare. Isusu sedare. Pakune mukuru. Pakune mukuru. Gotwe. Svika kugotwe. Svika kumadzitete. Inise muzukuru. Vanasekuru vati tadaira. Vanasekuru vati tadaira. Dare renyu. Dare renyu. Tadzira kwamakaita. Tadzira kwamakaita. Tagamuchira. Tagamuchira. Asi. Akakutsipikai. Chiro akaenda kupi. Takumbira kuti dare. Takumbira kuti dare. Kutonga. Tikone kutonga. Zviro kwazvo. Zviro Ona kana isha Mwari. Ona kana isha Mwari. Muri yese yaungana. Muri yese yaungana. Muri yese yabvuma. Muri yese yabvuma. Pfuma iyo. Ndiye mabvuma mhosva. Iwewe. Kuzoti wakachiro. Ukagara pamwana. Zita rako. Rakuenda kunoberekwa. Pane mutumbi. Nauye mombe. Nezvauri kuda iwewe. Zvobuda pachena. Asi chatikukumbira. Ndechekuti iwewe. Kutungamidza vanhu. Wakauraya panhau iyi. Iwe ndiwe wachada kekupedzisira. Kuti tungamiri. Utaure zvaunoda. Tiende nazvo mumusha. Nhasi. Hapasisina zita rekuti ngozi. Tava shamwari neshamwari. Vanasavire vangu. Vakandiuraya. Chiendewo nemombe dzakadai. Haucharwisani nani. Mukati memhuri yako. Unova ndiwo mhuri yako. Nekuti ndiwo mauri. Ini sasahwira. Handikuramba. Ndandikupe simba. Uone kutaura zvauda kuripirwa nazvo. Zviende kunoripwa. Nekuti ndiyo mhuri yaungana kudai. Wochirega kuomesera mwana. Tazvipira hedu. Ndiye mukadzi wako. Sei iwe wakasarudza kare. Taura kwauri kuita. Tinoziva kuti wakawanda. Waunenge uchitaurisa vacho. Ndiwo wacho wawakatora. Hatina chataramba. Hatiyana neiyo. Kuti iwoka ukatipo nguva. Nimwedzi kana kuti mwedzi. Yaunotipa. Iwo usasarwise. Asi vanhu. Vane chavakakuita pakupinga vachiziva takadai. Kana vakanzi vafa nhasi hayo titotenda kuti wabatsira. Kuti iwe unganzi uri mweya wakaipa iwe wakabayiwa. Haisiri izosawira. Chidzora mwoyo wako. Muri yabvisa. Mabvuma mhosva. Unoziva kuti mweya wakawanda uchitungamidza vamwe vanhu. Aiwa. Ndakupawo simba. Ndotikomborera nekutitungamirira. Semwana. Ndapaonzire kuti ugone kudzosa mumutya mako. Pane chakaipa here? Pane zvandataura, pane zvaunopikisa here? Taura tinzi. Nditora kutambira. Ndaudzira zimba rako pakare. Wanyako mashizha ewa. Wanya. Tsinga. Mwana yucho. Kwanzi. Mwana wanchamupa pfumo. Ndokuti anofana kuenda kubereka kunemba iyoyo. Mwana mukomana. Achapiwa zita remunhu uyu. Asi panodiwa mombe sere. Nhumbi. Nezvipfeko. Nemombe yekuchema. Kuti mapfupa aya. Pane paari. Paanofanira kunovigwa. Muchizenda muchiripa.
kuda kachichi. Yes. Ndikuda yangu kuenda chichi. Muchitambira zvataurwa here? Uturikiri. Uturikiri aripo. Ini sasahwira ndanga ndati Mkwere uyu. mukwere uyu Unoperekwa. ndounoperekwa, asi mhepo yati ichasarura ndoga. Saka imba ichasarudzwa. Saka imba ichasarura, Hakuna acharamba. hakuna acharamba. Sasa ndege. Ana Asithatha ndizoyepa homwe yatwebu. Dai ndiri kuhama zamazana. Ndokwanda ndiri kwandakabatira kwete kuna atwebu. Asatora akatora ropa rangu. Saka ndakauya. Ndakapinda pana atwebu. Kwete kupapa ndiri panapa. Atora akapfisa akati handisi kuda kuti ubate pavanhu vangu. Tidzike. Ndiende kumwana wawashi kusina baba zvokuti kana ndiyasimuka pana anosimudza musoro. Ndada kupinda mako iwewe nyakuzviita. Asi dai sinotora parangu. Dai nditori kuna mazana. Dai ndiri kupedzana namazana kwete iwewe. Manje ndende wakatotora parangu kati Ndinomubvunze baba. Ndoda kubvunza sawira wangu. Bvunza. Kana uchiti iwe dai uri kuhama dzamazana nadzo ndodzipiko? Atwerei hama yamazana bakani? Ipo pawakagarapo hama dzamazana bakani? Saka hama dzamazana dzautano ndodzipiko? Asi dai ndisina kupinda mudzinza ramuchahembe ndozvandiri kuedza kutaura. Waipinda mudzinza rani komazana ndi muchahembe bakani? Atwera hasi muchahembe here. Handiti mazana ndi muchahembe. Saka kuti dai ndapinda mudzinza ramakana. Mazinza, ndikutaura senemu. Mazinza. Ndoya ndiri kutaura musandipikise. Zvangu itaka. Musandipikise. Sasawira. Ini machinda. Tirira. Munzwe. Na wiri papa. Ndiyo ndasunga chishwa ndi. Ndauchinira mikoje. Nditaure. Nikumbatika. Ndisaitika kama. Naka iripo ndekuti inawo yakatsipikwa inawo ija isiti yatsikinurwa. Tsikinurwa itaura. Saka ndine matsikinuro andiri kuita chekutanga ndatambira kuti mabvumachi anditi. Saka mabvuma moto iwabvumirana newabvumirana naye. Chinyarara asi kuti tsitsika kuti nawo iyi mweya chaicho wemunhu uyu ngauchibata. Pakati pekuti akaponda nevakaita ndiani akaga aripo zvakafamba sei topa simba nokuti mweya uyu wakatoshinirwa. Wakashinirwa mweya uyu. Asi pakati pekuti ndiuye nditambidze sungadzo yadzo ndozvandaita. Asi chasara kupfuma kuti mhepo iyi ibate ichitaura makwara amunotanga kuchinyora pasi. Nekuti ipapo pana vanhu vakatoshinwa nekutsipika. Saka imhepo inenge ichiraswa. Manizwisisa here. Saka chaapo ndichikuti ndakubatisa pfuta. Ndochienzanisa nawo. Ndochizodaidza mhepo iye mwene wezita. Mwene chaunonzwa kuti ningiyo wakazodai ukadai aripo. Nokuti paipa pamamuri apo pane wakutopikisa nawo kuti mweya utauro. Asi muchaita marombe. Muchafa muchitambura. Hakuna raramo ichaitika. Hakuna achabata chipenyu. Muchafirwa. Nevese vamuri kuti ndavanotanga kuwana makwati. Muchasara. Musa chamunokumbura nechamunobata. Ini chandazvivira mhepo. Ndauya nditsunge ndichise mhiko. Zvikanda kudza tende munotore miti. Ndanga ndichida kuti ndigone kusunga chishwe. Kana ndasunga chishwe ndochibatisa pfuta. Ndabatisa pfuta ndochiisa chenero kugeza mukwere uyu.
ndopadyiswe goma rekuti mweya ubate rerudi nkupamwe chete. Izvozvo ndo zvatiri kuda sekuri izvozvo totsanangura zvakanaka. Varipo vari kutaura kuti hanzi vai kunyepa kuti isa vari kunyepa zipi. Kunyepa kuti hanzi vai zipi kunye kunkosi yekunyepera. Ini manje ina handisi kunyepa ndini isa uchaeta iye. Ndini isa uchakombera. Vamwe variko ndinokudomai apa. Tabasa yekutaura ngwenda yekunyepera. Dai ndanzi ndine utsinye ndaimonya wese wakataura kuti hanzi kwainde zvekunyepera pasi. Mazvinzwa? Inini ndakauraiwa ndikunyeperi. Dai mukai. Chinochema ugungano lesi. Chitakanyuno. Chokuti mamgali kureketeka muri yano togadzirisa techenura anoda kugadzira vanenge vachipikisana nyika tosuno kuti vari kupikisana wasangana nezvirikupikisa kuti zvifambe Tichenure. Ndiyo mafumamuso epfuma ichi. Saka apa ndakukwanisa kuchenura tinobati masiwa ako ekuretwa. Ndopandakusamikwa pekuchenura iwe nekupa simba ndichidzosera kana paine mumwe munhu angakaita chaanga akaita. Wagamuchira here? Ndoda kuziva kuti pfuma iyi waigamuchira padanho rei? Aiwa zvisizvo. Vabvuma mhosva kuti ivo vanhu vabvuma hama neshamwari. Vabvuma. Uvasunungura kuti vatange kuwana pfuma vagona kuripisa. Amene machinda. Pane kupikisa vandokureredza here. izvozvo chaizvo. Chimbomirai. Mungu yandanga chikupaira iyi. Katapedzera kuti ukazita mauri timukuponyedza mukuramba. Kutaura kwenyu kuchete kusumbu kudini? Mukuramba. Handiti. Saka iwo wati wagamuchira pfuma iyi pamusoro penyu. Kuti izoitwa sei? Izvi vambovaregerera. Saka handizvo vabatira mari. Saka ndati kuti ivo vandikuona kuti ivo munhu unoda kuripora. Ava vese hapana yanishaina chidada kuti vangowana kanguva kuti vapa mwedzi miviri vaunganzi zvinhu zvauri kuda iwe. Asi chii? Mwedzi. Unovapa mwedzi basi. Chireka ndimbosatsisa panditi. Watadza kuunganidza mari yekuti inini madheyo mubhadheyo ndozovapa mwedzi anokwazvibatanidza rini kakakafunga. Una kuti sunga iri. Ini chandakuita basa wira handiti. Ndakupa simba iwe. Vanopedza kundibatsira. Saka ini handichagona kuti ndikone kuti iwe izvizvi handifaniri kupa mapfupa. Akasiya vangu vandipa pfuma yangu. Ndaita mazuva mairi matatu ndichiperekedza da iwewe kusvika kumusha. Saka ndichadzoka kechipiri iko zvinoda kumbokugeza. Zvaandigamuchira nazvo ndizvo ndanditi. Chimbosiyana nazvo iwe. Ndoda kuzoita apa watambirei kuti umbovapa nguva. Aiwa, ndikutokumbirawo. Ndimboputawo mutumbi sefonse sebuti. Ndibaya kuzora pfungwa dzakupanje. Tidzoka pavanhu semunhu akaberekwa nemunhu. Tidzoka pavanhu semunhu akaberekwa nemunhu kuzivosisa. Wakanyanya kutadzira ndi?
Zemauko. Uchawa pangu ya karibu basi. Panoda kuti unosvika mune munhu akakutsipika wese wese. Ubva wasiwa murwari kana kuti umuuraya usiku ndototenga zvakadaro. Nasi chai. Akani zvakakuita pafuta idzi. Ndifambe kari baba mwana. Uchafamba iwe maurora kuona kuti jana ndizvi zvakakura ndokuda kwasimba. Kwete baba. Akuti pano. Nandati pano baba hete. Notsukira iwe. Tsukira. Imwe aripo. Aripo. Hai, vakomana. Kana nichifunga kuti imwe munogona zvamunoita panyama itanyi. Inoda kukumbira masi. Saka ipapa. Sekuru mama ndi baba napa ndi ndinonge. Ayo ndoda kuti iwewe ndakubatisa pfuta idzi. Uchamuka sechipopo. Haufana kurarwa ikoko. Hapana kuzoreurura. Vanhu vaungana. Vanofana kuungana. Maida sekuru. Nasa bararwe. Mazizwa. Wesa inditsipika achiti atera akazviitireko ona zvaari kutiitisa munyumbai nasi haada semuchamama haada kuregererai yakutaura maripiwo andoda kuitirwa Salta mudzimai wangu nekukuudzai madheti kana zuwa mupenge ndudye mugare pasi mundiripe zvinhu zvangu zviende endavingadzirai pese mazvinzwa Pamusoro tichangobvunzwa mubvunzo mudiki toda kubvunza kuti Isau ndiye ari kuda mukadzi here kana kuti kuno mumwe akawanda ari kuda mukadzi? Isau ndiye achatora mukadzi oenda naye, ndichamupa munhu andichamupa kuti ndiye achave murume wacho. Kusvika abereka vana vanenge ndichazotaura achabereka vana vakaita pamusoro ndifunga makamudzoga ndichitaurika panapa zvese zvandachitaurirwa panapa. Pari kunzi pana nekutaurawo here maererano nemashoko ese anga achitaurwa panapa. Kusvikana patasvika izvezvi ani chekutaura. kuti uendese mukadzi wangu ne girlfriend. Andiko pari kubvunza here. Saka sekuru watitsitsa. Wewe maitirane chakanapaka hazvona tokugutaka kuti akwete hazisa ubongo ndo zvauri kuedza kutaura panapa. Aiwa matauriro aita iwewe ndosaka ndiri kukuudza kuti
Angasina sonzisa semwana. Akusema kumamose. Asi vanhu vaipata achibvunza ngozi ichitaura here saka iweyo chitekeza manda akuda kupa chungwe chokutanga ndoda kuti tifambidzane nana baba wake vangu vari kuseruko pakaripiwa ngozi yokuseruko. Ngozi wakabvunzwa kunzi ngozi ititsanangurire. Ngozi yakatsanangura zvese zvakanaka kwazvo. Mumwe nomumwe bvaenda akabata mashoko. Ko ipapapa vanhu vanoenda vakabata muromo rokutiko. Vanobata muromo rokutiko. Vanoda kuziva vamwe wese kuti zvakafamba so pano vamwe vasingaziziwe ba. Apo. chimbomira yonze. Vanhu vakaungana. Kunyepera kuti vanhu vakaungana uko. Anditi wangu aripoka. Wakaungana pachikoro ichi chirabe chanisi. Wakaungana ndikatsanangura. Mazvinza. Ndikati nini? Ndida kuti mundipe simba rekuti nditaundi uyu. Ndiona kuti simunga zvakanaka. Mazvinza. Nditaura zvandida kuripia bosi kuti nditaura zvandida kuripia nazvo. Zvikuva zvadzima. Mazvinza. Mukati togona kukubatsira kuti usimuka unatsotaura nokuti apera akanditsipika. Hamuna kudarera ndakakuudzai basa chimwe chii chamakuda kubuda nacho. Mazvinza. Ndakuriregerera imimi. Mazvinza. Ndakuriregerera kuti ndikuudzei madheza ndichada kuti muungane mutiripe. Nasi chamakuda kunzwa kuti chii chamakuda kunzwa kuti imimi chamakuda kuti muende nacho chamakama muchinzwa chamuda kuenda nacho kumba chii. Handida kutsanangura anga asipa amena ache inini ndakataura. Zvandakutaura pano ndizvo zvandakasirira. Mazvinza. Ndichikuti inini ndichataura zvandasirira pane zvandakuudzai. Nekuti ndakatsipikiwa saka chamuda kuudza chii. Makuda kundipa kuti nditi hashami ndadzokerera kumashure. Mazvinza. Mukuzvinzwa here sekuru ndinadzokerera kumashure. Mazvinza. Nasi munogona kusararama mesemi. Ndendiripo kunyepa. Kabisa kuwa utadisa. Ani. Munatitaura sei? Mazvinza. Munatitaura kuti chii? Pana makarekera kuya ndakataura zvesaba. Sauhira isisu chazvinoita ndochokuti vamwe vanenge vasipa mwari tatodaidza vamwe kumwe kuti wauye ndosaka inini ndakatizokorore. Mazvinza. nyarara yamai amai mimi nyarara wafana wana magunde ndisawira wenyini. Musa kudzongodza zvanga zvatokirei. Chakombera uyu atokuregererai. Saka chiregai kusimba muchitokonyi. Ende ndiri kukumbira kuti vanobvunza ngava wane history kubva kumashure vanhu wochikuru. Kwete nyimo hadisi. Because muchazomandarisiwa zvamanga matodzi ndakuregererai. wapedza Sauhira ndo manzwi chaita basa chama ndo manzwi chaita inini zvandiri kutaura vatawa zvese tazvizwa. Chikumbiro chatiri kuita isusu kuti tigadzirizwe zvinhu zvedu obvuma kuti ndakurekererai. Saka zvawatirekerera zvawachitaura kuti tiri kuda zvakati. muchienzanisa asi mamapisa kwatangura ese iwe zvinoda kupa simba kuti atange kukudzai nisi munhu anga akatsipikwa achiti chinechichi nechichi vanenge vachizviramba pamweya nevari kupikisa saivava ndovashaka kana mukanzwa kunzi pafuma pachipa munhu mangwani apa ndakupa simba ndapa simba kuti ndiisere mugwati rangu homwe chikwendera ndokuti aiva chiende apo
otara zvara kuda tochienda pane mapfupa tobva pane mapfupa kumenenge yaungana tinochidza mumusha make aiwa taenzwa mukanya kana mandomuregerera ngatifambe dare ndofunga ndamhanya kumberi ndofunga kana ndinda kanganisa kunzwa ndanzwa wanenge wangu wataura mombe dzavari kuda pamwe ndindanzwa sizvo wakataura kuti no ndikuda kuti mundipe mwedzi usati wakwana saka ndanda kutarisira kuti pamwe pamombe nomwedzi wacho pamwe ndo patakuzotochema kuti no sawira tiri kutsvaga kusvika apa kana kuti mombe dzacho aiyo izvozvo ndichazozvita ndapedza kugeza vanhu muri kungoswinyiwa nokuita zvinhu zvakabasa vanhu vachida kuti waite nomazvo zvoramba zvichipiri kuvamirirwa kuhapa kweteba ndadaidza iwewe gadzirisa mukombo wese utiperere ndiyona mukanya chete mukanya hapachisina mubvunzo chabvunzwa baba kwete mubvunzo kana kuti mumwe munhu apake tikupaka tichiribatsirei azoguma kanyanga odiya machembere chembere dzedu dziye aiwa zvoda kuti apa futa iyi ndinoimutsira mubako yorarama mupere wedya bota satotora futa iyi kurarisiwa mubako asi kana paine munhu anenge aine zvaakabata kuzvingidza nekusipi kana chipambo aritika anoreurura nekuti akangoidya nekugeza mupere kudzokera kunevenyu ndamupa simba ndopanda kuti nini anobata nesimba rakakakwana dai zvaikwanisa pfumo yangu inge iripo taiti pamuveza tinodzokera asi kana paine chidimu inda kuitira chidimu chekukumbirira ngozi kuti ikupe pfuma imi makutanga kuti mupikisane nazvo ndisati ndasumuka ndabvunza kuti pane mubvunzo here kuti ini ndikwanise kuisa munhendo murandu kwanise kuisa mabvuma mhosva mabvisa mutanga kunyodza saka ndoda jongore uku rekuripa zvisatambe nini anenge achizvita akaoma ndoita zvandogona musadara ndakubvunzai ipanguya maifanira kuti nditasvitsa mweya asi mweya uyu ndikuti ini une mweya miiri iye anobuda achitaura nematauriro ake nhingi wakandidai ndikune mapfupa munde apa atidai nemweya uyu wakatsipirwa ndatanga kusimudza kuti utange kutaura muzvione zvichiva kuti ndabatsira kuti matauriro aya ari kuita hasandi matauriro aisita ane simba mukati hamuna kuzviona ndizvozvo tazviona handizivi kuti mukuramba muchipikisa neikabanga maradza ndikakwatikei ndoona kuti ndikasiye ndicho kachirongwa mhuri yezimbabwe tichiri kuenderera mberi nacho asi muzuva ramangwana chirongwa ichochi tinenge tichichipedzisa senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kudrumas media. Drumas Media, taking you to another level. Zita rangu ndini Junior Neshamba kana kuti Edwell Neshamba, one shumba inonzi yakajaidzwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.